angirwa kubwira murume wako sadza rarungwa wosangana nepermanent diarrhea unozomuda here? Akakumazimuke anomuda akadaro mebho unozomuda here? mebho nomuda akadaro panozonzi nerubharo kunamika wakanyengedza mudzimai wako wokudhaya. Jehovha zvaakanga ari chapupu pakati pako, nhasi Jehovha ichapupu pakati pako, pakati penyu muri tu. Wozoti munoti Jehovha anga asingagoneri kugadzira imwe mweya kuti aitutire pana Adhamu. Chaitsvaka nokuvavarira Jehovha achisika Adhamu ndokupa 1 Eva kuti rudzi rwaJehovha ruseteke